I'm a postal. Murum Gango Kufraya Chai. Munan to an air and Boro Diggie Singa Kwan in the D0ggie Staira. Uda would read them to Mojich. If he saw Niakata or my sex position. I'm a postal Muninamo. Mukatunga Mirgonum Nasanga Gunuku Shiram Ninamo, Nurabito Jesus. If he saw Niakamuz. Saka mambora rira nepamune mchirarira ngirosi munombotanga madzooneka here kuti vanangirosi mbobva ipano timborarana muchizodzoka muzotanga kutiona takupita pfeka manda we mapostorika mune nhamo zvokwadi namaibhesina wakafira muzvamagumbu muri kukangwa mapostori kukangwa Muna anongo muka ne dimoni rake ungo zinye bera wani pasowe Moto teire na mjio ziswa shakadai Pane papi pakarambi zokunzu kwae muna anongo zokunzu kwae D0ggie Staira Iyo missionary position iyo akaye wanani Zino mkazi zano zoita numbu inokura Ndoo kutumbu nyikiza mkazi muwa nanongo na mkazi achita D0ggie Staira It's allowed Kana achita kuwe upa msoro it's allowed Cowgirl No, I don't know. I'm going to go to the church. Imagine Dave has now come on the Romans now, Gazio. How long would it sit up on the Surabim one woman? In Namu, everyone going imposter. Ah, Vigisha nominated Dambuzik. The Soko and I am Ultimuna Matamarup. Tomorrow, Pagaukon is a Nuku Garaba bench here. Mam Juvukura Gutarozisan, Jagawara, Sinanum Sor. Pamunopo garam chimboita sex pacho ngirozi mune madzooneka here kuti vanangirozi takumboita sex chimbofuratira mutariso zvozoda kuti kana munhu oda kuti gwapame anozova kupisa kunoita nyasi yechikadzi kana yabva kurowa zvakanaka na zvekuti ungangoti uchipedza wotopfeka bhurukwa ipapo ko inombowanawo nguva yekudzova rinhi nekufema mapostori echishanu murume nhamo